Hello guys, tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chema-secret nama-confessions. Muzora nhasi tine nyaya yamukoma vakajoina church but it didn't end well. Vakanopiwa zvavakanopiwa. Regai tipinde munyaya yotiwe kuti zvakaita sei. Atete makasimba here? Iyo nyaya yekunzi chawanzwa wotevedzera yakandipinza parumana nzombe. Vatete upenyu hwangu hwainditamba merry go round chingotenderera panzvimbo imwe chete tisingasviki tisingaburuki. Vatete patakanzwa kuti kwaita apostle ari kuita munana takaita chitsoka ndibereke ndakananga kunotsvakawo ruponeso. Ndakajoina vamwe apostle vainzi vainhonga tsono uye zvinhu zvako zvaikufambira once wajoina church iyi. Ndakagaya ndoga kuti kutiza uchienda kuchechi zvaive nani than kutiza uchienda kunyika. Ndaigozive yangu vatete kuti nyika yacho yakati tende muchechi. Dambudziko raindinetsa mukati meupenyu hwangu raive remari isina chainotenga. Vatete kubasa kwandaishanda ndaitohora neheti zvekuti vamwe vandaishanda navo vaitoita zvine musoro, ini yangu yaingopupuruka kunge chamupupuri. Takaenda kuchechi kwaPetros the Messenger, ndiro zita raizvidana nazvo. Vatete kwakutangawo kuita kundamusaira ndichitsvakawo ruponeso. Petros waizviti mutumwa akasarudzwa kuunza ruponeso kuvanhu. Vatete mukereke maPetros maizara kuti pamu kuchitoita overflow tent vari vanhu vari kutsvaka kusandura upenyu. Vatete vanhu vaiuya nematambudziko akasiyana siyana. Every Friday taenda kuprayer mountain kunonamatira zvaitinetsa mukati meupenyu. Takazonzi vose vainetsekana nemaproblems emari titore mari yepepa tovaka ma-altars mudzimba dzatinogara, tolaita macandles vatete ered, yellow neblack, torara takaisa todzima zvedu mangwana. Zvinhu zvaifanirwa kuitwa kwemazuva 21 mumba muplate maimuka muine mari vatete yandisingazivi kuti yaibvepi. Every day ma-crispy notes matsva anoratidza kuti haana kumboshanda. Asi chaindishambisa chacho vatete ndechekuti mari yacho yaingoperera mumuromo, hakuna chisvinu chaibuditsa. Ndakazokangamwa umwe musi kutenga macandles aya kusatoziva kuti hamuchina macandles. Apa nguva dzainge dzanguvaira kwekumawana kwainge kusina, mashopu ainge avharwa vatete. So ndakangoti zuva rimwe harina zvarinoita, ndongorara zvanhasi chete ndozonotenga kwaedza mangwana. Zvandakaona ndichimuka makuseni mualtar room zvakandisiya ndichishaya zvekutaura. Mualtar room iyi maive nekamba vatete, kamba yakakura. There's no way yainge yapinda nepawindo. Aitogoni kukwira mumuti. There's no way yavainge vapinda sokuti pamba payo nemabugler bars vatete. Kamba iyi yandiita terrorize ini. Mumba hamuchagariki, pamba hapachina mufaro, vana vanomuka usiku vakarara. Mudzimai wangu kana akarara pambedha anenge achiita bonde nechinhu chandisingaoni. Kumubvunza kana amuka hapana chaanenge achirangarira. Tete ndakazvipinza pashinyasi vatete nekuda kungojoina zvinhu zvandisinganzwisisi. Izvo zvemaaritari vatete zvakanyorwa papi mumagwaro. Obviously ndikada kubvunza messenger havambobvumi zvekamba iyi. Anongoti ini ndakati muite maaltar. Obviously aiva money rituals akaenda nepamwe pandakatadza kuisa macandles emavara akasiyana siyana. Nhai ndiudzei ndodini kamba iyi isina kana production mukati meupenyu hwangu asi kudondiunzira maproblems. Vatete makadini ini ndinoreurura kutsvaka mushonga wekuti ndidiwe nevarume vari waletically handsome, mbinga chaidzo chaidzo dzinoziva kuspenda mari nekuspoila, kwete wekuti vatete kana ukamushanyira anokusevesa sadza nemusoro wemombe, mudumbu ofuvhutirwa nemaziromo aya emombe anenge akabvurwa pamoto. Hai, kana upenyu ihwohwo hwaisava hwangu vatete, zviya zvekunzi tsapata rukukwe hazvienzani nekuvata pasi zvaisashanda kwandiri vatete. Ini ndaifira mutry. Vatete indaitova munhu kwaye, munhu akatsiga, asi zvose zvakashanduka mushure mekunge ndaroorwa nemunin'ina waSatani. Imbwa ine muswe werata yaisada kupfuurwa nemarokwe. Hapana chandisina kuita vatete, kuenda kumakosi ekubika, kuzvimaintaina ini ndichionekera. Asi kana munhu achinge apindwa nemweya wechiurei
haumubati. Makomo taitonokwira kudzimara ndaita sarenda, ndaisa maoko pasi. Murume wangu Gary aita senge aitiwa neshavi rekuura, aisagadzikana kana ari mumba, kuita senge munhu apindwa nejuru mubhurugwa. Vatete, mereji yakazosvika pakuparara, kusvika iniwo ndasara ndiri pakati naGary. Vatete, ndanga ndati pota nekoko tisangane. Vatete nedare, musambondituka. Week in week out ndaigara ndakarapiwa zvirwere zvepabonde type netype, zvekuti manesi ainge otondiziva kuti madam vemasiki vauya. Apa musafunga kuti Gary waimira, waita reinfection uri pakati pokurapwa imwe isati yapera. Vatete, kana pane munhu akatambura muthrift marriage yekumabhero ndini. Vatete, marriage yemanga-manga, unotanga uchaisa effort wotozona kuti evo zvandiri kuzama kukupa nyanza nefoko naimi uchizama kugadzirisa, asi zvichideuka mativi ose. Vatete, marriage yakangosvika pakupera, asi nina was damaged emotionally and physically. Ndaiva nemavanga emwoyo zvese nemavanga epanyama. Ndakabuda mumarriage ndava kutambawo yangu kusaidi. Ndakatsikirira pain kusvika ndatanga kunotamba mubhawa, asi mubhawa macho ndainge ndisingadi ana chapungu vaisadonhedza munhenga, kwete, ndaida mbinga, asi mbinga dzacho dzaisava easy kuwana, dzaitsvedza semuramba. So mukutaura nekuirana nevamwe ndipo pandakanzwawo kuti munhu haangomiri kuti twi semuti, anotsvaka-tsvaka zvinomubatsira. Zvaiva zvitsva, ndaive ndisingazvizivi. Chete hangu ndaizvizivirepi ndakakura ndiri munhu aiva kadzikama. Maparents angu raised me well. Zvandanga ndoita zvanga zvava zvemusoro wangu. Vatete, ndakaramba ndakatsoma stembi kuti andipinzewo. Akanditi ndaizomupawo yedrink, paisava nezvinhu zvemahara munyika, kuti panga pasina kushata yedrink ndaizomupawo. Vatete, akandiendesa kuna vamasekuru, vakati yaisava nyaya. Ndaifanira kutsvaka yefood yered chero type nemunhenga weanything chinofamba nemakumbo maviri, zvimwe zvese vaizogadzirisa. Ndakatsvaka zvinhu zviya ndikanovapa, vakati kubva musi uyu ndainge ndozowana mbinga chaidzo. Zvechokwadi mbinga ndaidziwana. Vasina mari ava ndainge ndisingacheuki zvamuchose. Vatete, ndakaita mari munongonzwa, ende dzimwe mbinga dzacho dzaisada zvakawanda, dzaingoda kudiwa. Manje mugemu yezverudo zvaiva zvishoma, changu kwaiva kutora mari chete. Asi sekuru vaive vati pamutemo mumwe chete, ndaifanira kutora hurume paevery client yandinenge ndasangana nayo ndonopa sekuru. The more yandaipa sekuru ndiko kuwanda kwemari yangu. Vatete, ndingangoti muchidimbu ndaive ndakaromba nehurume hwevanhu. Ndakazoona kuti wese wandaisangana naye aizopedzisira ava rombe, chero anga neupfumi hwakawanda sei. Sekuru vakazondiudza kuti ivo vainopawo munhu akavagadzirira matare avo, ndiye aidistributa pfuma kunyanya kumahardworkers akaita seni. Tete, ndakazohenga mabhutsu after makore of chiure chiri serious kwava kusiya, asi ndine hangu pekuisa musoro, mota yekufamba nayo from point A to point B. Handina kana chinondinetsa ini, hakusi kwese kuromba kunokupinza madhaka, kumwe kunokupinza machena seni. So chinongodiwa kutevedzera mhiko dzacho. Idzo ex-mbinga handinei nadzo, hapana kamanikidzwa, saka ndikoko. Ini zvangu ndiri pamudya ndigere. Vaya vanonetsera plug yasekuru, sori hazvibudi, hamusazonetswa zvenyu. Ndiyoyi nyaya yangu. Pane pandishamisa pekunzi kwai chinhu chinofamba nemakumbo 2. Chinofamba nemakumbo 2 ihuku. Handiti masvosve, zvakatoti wandepo sandakufunga mbudzi nemombe ndikaona kuti dzine makumbo 4. Asi ndizvozvi zvataugwa, tangozviwirawo toga. Alright, regai tiverenge munyaya inotevera. Musakurumidza, makakurumidza kuti seka. Vatete, makadini? Regai nditange nekutenda Mwari wedenga, nokuti ndakaitirwa nyasha mukati meupenyu hwangu. Vanhu vakakurumidza kundiseka. Vatete, chakandipa shungu mukati meupenyu kudadirwa. Vatete, ini ndakashayikirwa nevabereki vangu ndiri mwana mudiki, epanoipa kugoiwa kwenhumbi dzevashakabvu. Vatete, hapana kana akada kunditora kuti agare neni. Kuhama dzekwababa zvese nedzekwamai vainditi ndiri burden, hapana aida kuita extra burden. So ndakazotorwa nambuya mai vaamai. Vatete, vaigara deep kumamisha. Mumba vainge vasina zvakawanda,
asi vakandiratidza rudo. Chavaidya ndicho chandaidya. Chero vakabika mutakura vatete ndaiwana ndakasiyirwa chikafu changu chakaiswa mukicheni. Hembe dzangu dzaiti dzikadambuka, mbuya vangu vaisonanidza vatete kufukidzira muzukuru wavo ini kuti ndisaonekwa kushama nevanhu. Ndinorangarira vatete pakambouya mainini vaigara kuSouth Africa iri Kisimusi saizvezvi, kwakuuya nehembe dzamai vavo voga. Mbuya vakabvunza kuti vainge vazviitirei, vakapindura kuti vainge vakangamwa kuti ndiriko. Hehe, seka zvako. Vatete mbuya vangu vakabatikana kwakutora hembe dzavo nyowani kudambura vachiita dhunge mutunge kuti ndiwane chinondifukidza. Vatete ndaiti ndikadzingwa chikoro, mbuya vainokumbira kuna head teacher voita maricho kuti ndisadzingwe kuchikoro. Hama dzekwababa dzaisada nezvangu, dzekwamai same thing. Ndaingoziva kuti ndiri one ari ega, ini nambuya vangu. Ndakanyora form 4 ndikapasa zvakanaka. Mbuya vainge vane shungu dzokuti ndiendere mberi nechikoro. Ndaiona kuti mbuya vaiedza vatete, asi zvekuti vacharamba vachiita zvemaricho kuti ndiwane mari yechikoro zvaindirwadza vatete. So ndakaudza mbuya vangu kuti ndaizonoita kosi yeukoti, ende nanhasi ndinotenda Mwari kuti ndakaita kosi yeukoti sekuti yakandivhurira magoni andaisafunga kuti anovhurika. Ndakapedza kosi yangu ndikati shande vatete ndichichengeta mbuya vangu. Ndakazviudza kuti ndikaita mari hai chembere ichagarika iyi. Mukana wakazovhurika ndikauyawo kuno kuAustralia kwandiri vatete. Ndakatotangawo mhuri yangu zvose zvakaringana. Vatete handina kumboziva kuti ndine hama dzakawanda kudaro. Zuva hariperi pasina hama yauya kuinbox kwangu ichikumbira mari, hariperi zuva usina chikumbiro vatete. Ini hangu vatete ndakazviudza kuti hama yangu ndimbuya vangu chete. Mbuya vangu havadyi chinovava. Mbuya vangu vakaramba havo kunogara kutauni vachiti vaisada kusiya guva remurume wavo pamusha roga, asi ndakameka shuwa kuti havana chavanoshaya. Mbuya vangu vanogeza mvura yemupombi. Vatete zvose zvakaringana. Handidi kunzwa kuti vakosora zvavo. Vanogara nemubatsiri wandinobhadhara. Ndinoona sekuti vanhu vakakurumidza kundiseka ukasira kundiita write off vasingazivi kuti Mwari ane zvaainge akandirongera zvakanaka kumberi. Vatate nedare ndiri wrong here kufila zvandiri kufila, kuti ine hangu handina hama, handiti ndiri bhedheni here. Vehama ngatidzidzei kuda vana vakasara vasina mutariri. Ngatidzidzei kuvhumbatira nherera dzakasiyiwa mukati memisha, nekuti chandoziva ini itsika yake Mwari hake kuropafadza pakashoreka. Vatete hama dzangu mbune hadzina kuziva kuti upenyu ivhiri hunotenderera, vakakurumidza kundiseka. Guys, nyaya iyi yabva yandifungidza mukoma wangu. Akandiudza kuti unoziva kuti chii? My parents, they died, both mama natete. Akati imagine kuti my parents anosvika pakukusiyira masofa. Vanokusiyira masofa, handiti votonyora muwiwo kuti masofa mupenhingi, firiji mupenhingi. But at that point, vanhu ava vari kusigwa masofa vana vadiki vachiri maform 1 form 2 ko form 4 form 5 form 6 amona anonosvika sei? Handiti ikonomi yedu yekuZimbabwe dzimwe nguva haitibvumiri kuti tinge tichitora mamwe polisi nedzimwe mari, and it's also uncomfortable for us kana tichiri vapenyu kuti titaure zvinhu zvakadai, because it's not necessary, we are not dying anytime soon. But it's so painful kuti munhu anosvika form 6 ozama kuenda kucollege pasina mari, zvinhu zvakaoma. Masofa acho wanenge wasigwa wanenge achigara pane pasina kana imba yekuti anoiswa masofa iwawo. So I'm just saying, as parents Mwari ngavatibatsire tigone kuronga future yevana vedu, zvinhu zvakakosha. The other problem atinayo, for example, kuSouth Africa, pane mapolisi anotorwa nevanhu vane maPR, vane mapermanent res. Unogona kutora life policy yaunenge uchibhadhara 300 rand pamwedzi chaiyo, ukafa family yako inopiwa 1 million, 2 million rands, 3 million rands, which is a good starting point. 1 million I think is about 100,000 USD. Tingangoti haina kuwanda, but yakawanda because vana vanenge vasiyiwa pane imwe position iri nani than kungosigwa masofa chete asitorina imba yekuenda, woti kutambura nefurniture usingachazivi kuti imba yekuroja iwe tichaibhadhara modzingwa nalandlord, hamuna kwekuenda, hamuna pekutangira. Vamwe pasame policy iwe life policy unobva watonzi imba yako inobva yatobhadhagwa, kana ukangofa inobva yatobhadhagwa ka1. Pane education assist or education fund yekuti kana vana vangofa, wakane wangofa, vana vanobhadharwa school fees kusvika
vapedza chikoro. Zvinhu zvakanakawo zvatiri kungocevisana kuti hatiitorei zvinhu zvakaita seizvi handiti. But I'm also encouraging vana mama vari ku-UK, vari out of the continent, as long as you are living out of the continent, ndokuencouragei kuti mutore diaspora insurance. Zvakanaka to protect yourself double in case anything happens to your spouse, in case anything happens to you. Vana vanosara vari parinani. You guys, I'm not going to stop talking about this because this is the reality of life. I'm going to leave a link pazasap yekuti click muwane quotation kubva kudiaspora. Unopawa about £20,000 or $30,000, which is a lot of money. Pane kusara une masofa asina pakuenda. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadi tete chitupa vigai ini ndiri mukadzi ane makore 35. Dambudziko rangu nderekubirwa mbatya dzangu nevanhu vandinenge ndichigara navo. Dzimwe dzenguva vanodzipfeka ndakatarira. Ndatama nzvimbo dzakati wandei, asi zviri kuramba zvichiitika. Pamwe pacho vanosiya vadzicheka kana kuboora. Ndiri kutsvakawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kana pane anoziva mushonga wekubata mbavha. Hama dzangu ndaneta ini tete, kana maposta nyaya yangu mundiudze ndigotevera kuma-comments. Saka ndakati this is strange. Saka it happens every time. Plus zvakatanga sei? Zvikanzi zvakatanga pakuona muvakidzani wangu aine gumbezi rangu raanga aba ndaenda kubasa. Pandakamubvunza akabva tsamwa akati ndichaona moto kusvika zvanaka, ini ndinogara nemwana wasikana wangu anoenda kuchikoro, saka pamba panosara pasina munhu. Saka ndakazovabvunza kuti like I don't understand, muri kuti chinocheka vanhu here, munhu here, mushonga here? Vakati ivo after vabata muvakidzani akatanga kupinda aitsvaka vanhu, vopinda mumba mumukukumu achicheka hembe. Ndokubva vatama vakanogara somewhere, vanogara kusaidi rekuJimston ero. Ndokubva vatama kudaro, still vakabva vahaya munhu iye akabva haya munhu anotevera mwana kuchikoro achiona kuti mwana anofamba sei. After that ndobva vaona pavanogara vakutanga zvakare kuita sei, kupinda vanhu ava vachicheka. Saka vari kuti hembe dzangu ndowana dzakachekwa every day. She's feeling like she's stuck. Ndikabvunza kuti alright, ko kwamunogara kubasa kure here kuti mutore mwana munogara ini kubasa ikoko kure here nechikoro? Zvikanzi kwandoshanda nekwandogara kure, saka hazviiti kuti vabvise mwana pachikoro. Like this is just a complicated situation. I don't know kuti what do you suggest, because ina ndasuggesta kuti maybe vamove, kana vamove voisa mwana padifferent transport, kana kuti vangochinja mwana chikoro, then pakudzoka kumba hameno zvingaitwe sei, but mwana aiswe mutransport. I don't know kuti musuggesta chii, but vari kuti hembe dzavo dzinodambugwa dzichichekwa every day nemunhu imi mamboona zvakadaro. Alright guys, zvatichaita muzuva ranhasika regai tigumire panapa nditi, then ndofilma futi imwe next episode, because ndiri kuona kuti maepisode acho akanyanyorebesa, anondiremera kuedita zvakare. Ndotoguma ndatotsumwaira ndichiteerera nditi, saka regai tigumire panapa, then ndouya zvakare nenyaya inotevera. Dzichangouya dzakatevedzana, mungondipa kana 1 or 2 hours space dzobva dzatongouya dzakatevedzana. Alright.